I saw that they are trying to use money to force Dhuterere to stay with his mother, whom he had married for all these years. It's unfortunate. I saw the picture of Dhuterere and his mother receiving cars from Jiva. You can see that this one is a child. This one is a parent. It's very clear. The woman dresses like a mother. Dhuterere still dresses as a small boy. Puts his cape and he drops his pants. We talked about it. Mark my words. Dhuterere will leave. It doesn't matter they buy him a private jet. He will leave. It's a Dracula. Ice marriage, yeah. Ice marriage. Ukatozviona vachipuwa mota. Unotoona kuti muchindo ari kuti motikari marriage. Ndikangotora zvese. Because ndoiwana kupe mari yekutenga fortune nyowani. Yes. Mwarando shamiswa. Kuti mukadzi wako muombe kwauri, muri kugara sei? Ukarora mukadzi muombe kwauri, chishamiso kuna Mwari. Ndozvimwe zvezvinhu zvauchatsanangurira Jesu kana auya kuti wakazvigona sei. Wakazvigona sei. It's a miracle. We actually need to do interviews and ask those who are staying with their mothers, how is life with your mother? How do you talk to your mommy? When you are angry, how do you express your anger? We have to do a talk show to ask you to discover how things are working. Pastor Balo. That is if we are going to be able. Because Mama Mano Vota was quaint. Don't know today. So, I see marriage. Yeah, Dhuterere is not married. Dhuterere is staying with his mom. Eventually, when he grows up, he will live just like he tried to live again. The time will come, it's against nature. Nyama yake Dhuterere haizvikwanise. Hazvina kusikwa zvakadaro. Vanoziva bonga vanoziva kuti ukapota uchiri pachikafu rinouya. Rikauya uri panyama rodya rombogara-gara. Unozongonera kuti zvimaziso tsoko tande nedondo. I don't know kuti munoziva here musiyano wekatsi nebonga. Bonga rinogona kutouya riine kala yakafanana nekatsi yauinayo pamba. Yes. The easiest way to tell the difference between a cat and a wild cat is the eyes. Okay. And the aggression. Bonga riri aggressive because bonga is a predator. It hunts. All right. Katsi inopiwa chikafu yakagara. So mabonga asikamu. Saka even ukapa bonga chikafu zvakanaka zvakadii. Aikanganwe kumba. Kumba kwebonga mudondo. Kwete mbama kwewe. Saka rotonzwa bonga rakuti kumazarudoka ndakuenda kumba. Iwoti pana papamba roti handizvikwanisi. Takudzokera kwandakajaira.